Right, master, it's a social media. Man, no swearing. You want to tinya ya zrup famba se. Hey, when the naro post randuda, hey, but post raka kura randuda uti munge muri mnozo verengera. And I'm bored. I could not do verengera. Se but raka rebesa. I know on a DJ Shugeta. Kai posta a page by candidate. Yes, so zako inyo kuti DJ Shugeta na ana Chibaby Honde. Ana Chibaby Honde ndiye akato announce kuti aiwa avasisiri vese avasisiri murudo chinova chinhu chinorwadza nekuti hei ati muranga richipisa murudo here handiti so DJ Shugeta nhasi ndopatazoonawo achiresponda kune post raana achikonfirmawo kutoradza kuti zveshuwa chi avasiri vese. So nisanda kuradzai usati wasubscribe, subscribe, turn on the notification bell so that every time we upload a video you will be notified. So my post and rori ranga rakati kure verengei mega ndoda kuti munatsozoverengera torai nguva yenyu muchidi muchiverenga. Right, apakaipa pakaipa ana zveshuwa na DJ Shugeta havasiri vese ne mafotoshoot avaiita ndazoona umwe azobvunza kati photoshoot yamaiita muchazodii nemafotos mapixels amakatora aya handiti kuseka nhamo yedu serugare asi DJ Shugeta aruradza kubatikana ende zvokuratidza kuti ana pane vakamufurira according to DJ Shugeta mukaverenga zvakanaka zvoratidza kuti ana anenge akafurirwa uye vakamufurira ndovaaitaura kuti vanenge ndovaifara zvakare apo pavakarambana Lorende akakurumidza kuonekwa achifara paipa vangwana ana na sekuru vangu dziva Stan handiti but Lorraine ndiyaidi ndiye airatidza kufara zvakanyanya Lorraine Guyo amene kuti ndiye here angadaro ari iye akafurira akafurira ana kuti angara anorambana na DJ Shugeta kana kuti ameno ngataura nemucomment section kuti munofungei nezvenyaya iyi nepost ranyorwa na DJ Shugeta from Angle saying the only Zimbabwean angle but as much love.